Azvipere mushe panguva ino pari kuonekwa kunzi aiwa the fired army boss General Sanyatwe vari kuzivikanwa kuti this move yakaitiwa aiwa the government inoonekwa kunzi iri unlawful and iri against the constitution, yakaviolata various sections of the constitution. But at the same time we are now seeing kuti aiwa the government of Zimbabwe now wants to move forward to sworn in our General Anselm Sanyatwe. Zanapinda mashoko anomuda nyoro panguva ino vanhu zvavasiri sure kuti General Anselm Sanyatwe vachajamuka here or you accept it. And subscribe or like or on the bell icon. Previously we issued takaona a statement no issue aiwa the ZANU-PF politburo ichiti aiwa pane 2 politburo meetings achaitwa yesterday. There was done the first one and today they are going to hold another one. Panapa BBC mnanyora chiti fired army boss to be sworn in as Minister of Sports, Recreation, Arts and Culture tomorrow at State House in Harare. Domashwa mdanyo kwa pana vince aiwa General Anselm Sanyatwe vada kuitwa sworn in. Aiwa panapa vanhu vari kuwatcha the space vada kuona kuti General Anselm Sanyatwe vacha accepta here this transition, vachauya vachibvuma the swearing in here. Panapa toona this move iri kudemwa na everyone kuti someone who fought the war in the bushes, someone aiwa akauya akabringa independence munyika ndo vamwe vakabetseredza, someone who trained aiwa mamwe maarmy general nevamwe vaisoseta navo vakabetsera kumahandover takeovers nekumaintaina peace munyika. And then that person just with immediate effect ubva anzi you are now the Minister of Sports, Recreation, Arts and Culture. Even the knowledge panapa havatombozivi kunyange ukamubvunza kuti how many soccer grounds atinawo munyika, you might not be aware, but now munhu ari kubva from the bushes from magenerals anoziva aiwa masecrets enyika now ononzi ndiye ava the Minister of Sports. Tudze mafunguro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi. Penda comment section medu, musana subscribe or like, turn on the bell icon.